Makadi ya mai. Ndinofara angu makadi. Tiripo makadiyo. Tasangana pano pa Sekuru Mariga Zuru. Ndingangoda kutanga nokuziva kuti Sekuru makavaziva sei? Chakaitika ndechekuti mwana wangu ndini musara pawana. Saka ndichiti mwana wangu, mwana wasisi wangu. Ndiye akandifonera akati mama, pana Sekuru vandikaona pagroup. Ndinovimba kuti mukandiperekedza Sekuru iwa vanokwanisa kunondibatsirawo dambudziko rangu. Ndikati hazvina kuipa mwanangu, ane nguva yakadii uchizviona. Akati ndaingorionawo gurupu iri riri kune vamwe. Saka ndazodzamisawo pfungwa ndibva ndanoti nedambudziko riri kundiwana mama, tikaenda kuna Sekuru ava tinokwanisa kubatsirika. Saka ndokubva ndazongomupawo zuva rekuti ngatisangane musi wakati tiende tonovaona. Ndodonzvo kuti asvika panapa. Asati autaura zvaSekuru pagroup, imimi akambenga akuudzai kuti ane matambudziko arosangana nawo akaita sei saamai vakaisara pavana? Hongu, dambudziko riripo rakatanga kare. Pane rakatanga kare. Zvokuti kurarama kwake kwese mudzinza mavo, dzinza rega rega rine mwana anotodonha nepfari. Saka dzinza mababa vake uyu anodonha nepfari ndiye uyu. Asi manje dzeuyu anodonha usiku, dzeuyu dzinomubata usiku. Vamwe vese ava vekune mumwe kuna ana bamukuru bamudiki vanodonha masikati. Ndo raakatokura naro. Nerimwe rekukanganwa anoita kunga biwa pfungwa, so unoita kumudeedza. Akangomira unozoti papa uti woita zvezvo kuvhunduka zvezvo. Ndiro ndodambudziko raakatokura naro. Nyangwe achidya, aita achidya chikafu zviye, nyangwe ndikashanyawo, nyangwe vakauya vamwe vanomuzvivira plate, anongoti akakuvarairwa kudai, vamwe vanomuzvivira plate voivigawo, vanotodya, pamwe vakutopedza, iye ndopaanozoti ndanchidya kaini, ko plate yangu iri kupi? Vochitozodzosera voseka zvavo vose vana. Saka iko zvino manje ane ndofunga gore ne 3 months unge 4 months. Ari kuti kuchipatara akaenda. Aingofona mama ndakwenda kuchipatara. Dambudziko rimwe chetero. Iro rara rimwe manje dambudziko. Achiti andisunzwa zvakanaka kuchipatara ukakabatwa zvirwere zvakawanda. Akambobatwa achinzi cancer. Vakamutirita cancer yacho ichinzi iri pa cancer yo hazvina kupera. Anoti ane chinhu chinofamba kunhengo yake, anochinzwa kufamba zvichibatanidzira nemudumbu zvezvokuti iye wachona zvokuti miri wake hausiriwo, ari kutongoenda achidzikira. Saka kuchipatara vakanomuti cancer kekutanga, vakatarisa cancer iyaiya vakamutirita. Chavakamutirita chachona hachina kupera. Akadzoka futi achinotaura kuti handisi kunzwa zvakanaka, aenda kune chimwe chipatara. Chimwe chipatarawo chakamuti siki yachona akabayiwa mainjekisheni, mishonga, zvese akaitwa. Zvese hapana chakaita sei, hapana chiri kupera, hapana chiri kurapika. Saka zvokuti iroro idambudziko ndikada kuti ndonoudza hama, ana bamukuru naana bamunini. Vanotiwo isusu hatikwanisa kunge tichifamba nemi nekuti mukomo wenyu akaramba kugara wanaka, pakafa murume wake. Saka mwana yeye akagara atongova mumaoko menyu, imi michifamba inaye muzvipedze mega. Saka ndeda kutongomirawo naye semwana, nyangwe ndikanzwawo kwandanzwa asati aneta kufamba kana muapostori nekune vamwe vanobatsirawo ataneta. Dambudziko rekumwana harisi kupera, apa ari kuramba achingodzikira achionda kuchipatara zvaramba. Ane makore mangana hazvadzi yangu? Iko zvino ane 26. Pamakamboenda kumasowe kana kumadzibaba vakati chii? Vaiti Mukadzi Wechikwambo. Vaiti akaitwa Mukadzi Wechikwambo nevedzinza. Asi vataura kudaro vane minamato uya vanoti woita izvi. Asi zvese izvozvo taingoitawo tichiteedzera tichiti zvimwe zvichapera. Asi hapana chiri kupera, tatambudzika.
chikonzero chi ivo vakazviona mapostori vakati pane tichanzwa sekuru vari vanoonawo chi chikonzero chi vasina kupedza dambudziko irori ivo pakushanda kwavo vanenge vachiti dambudziko tiri kurishanda harinopera asi isusu manje nekuonawo nguva inenge ichifamba mwana achingodzikira peini yachona achiramba achiinzwa asina change yatiri kuona saka ivo vanoti mukadzi wechikwambo maapostoli kuti vachitibatsira manje kuti zvichipera hazvisi kupera kana pfari dzachona dzaanodonha dzachona usiku kazhinji kana ari pamubhedha anozozviziva kuti dzamubata nekuti anenge apasi saka zvese izvo hapana chiri kuita sei hapana chiri kupera rega tinzwe kwaari hanzvadzi unonzani Melissa taura wega kuti wane makore mangani ekuberekwa 26 handiti wakatanga kuziva rini kuti une dambudziko rekudonha simudza hako izwi hapana sekuru zvakupera simudza hako izwi ndaida kutoenda kuchechi ari manheru kumasoro ndobva ndangomukawo nyama dzakaneta makuseni kumusha ndaigara kumusha saka takatorara panze manheru ndakatongomukawo vanhu vachera pandandakarara chibva ndatovhunza kuti chii chiri kuitika chida kuedza kurapwa chibva ndatonzi wakadonha manheru saka tatiti kugadzirire mushonga udye porridge rine mushonga ndobva watondigadzirira ndopakatanga dambudziko saka ndaingoita kakuwarairwa ekuti kana ndikabva kuchikoro tichidya nevamwe vana vanogona kutotanga kutoriseka kana muklasi chaimo ndaitoti ndichinyora kana test ndaisatopedza kunyora tichaitozosvika pakuti stop writing kutongoendesa bepa ndisina kupedza kudi kunyora dzimwe dzenguva ndaiti kana ndakamira muklasi ndaigona kutongozvitira weti ndakamira muklasi ndawarairwa nditongoitonge munhu abiwa pfungwa handitomboziva kuti chii chinenge chichiitika panguva yacho pandotozototi pepo pandotozotoita kufunga ndandichimboita nezvei ndandichiitei ndopandozotanga kutofunga kuti ndandichida isoo ndomatangira akaita dambudziko rekudonha zvinoda kuti pamwe pawaidonhawo panguva iyo kana kuti uchizozvinyorovesa vamwe vana vaikuseka uri kuchikoro waitondiseka kuchikoro ndaisadonha asi kuti ndaigona kungosvitira weti ndakamira ndaingoita kakuwarairwa ndotongoita weti kudonha ndotodonha ari manheru ndakarara kuma12 ndotozoita kupepuka ndotoona kuti nyama dzangu dzakaneta rurimi runenge razara maronda ndazvirumaruma mukanwa runenge mazara ropa ndabuda furo ndichinhuwa ndopandozotonzwa kuti ndadonha wainzwa sei uchisekwa nevamwe kuchikoro zvinorwadza zvekuti chikoro wacho nana utozopedza ndakagumira futura apa ndaramba ngatichiuya padambudziko rimwe rausangana naro rekufambiwa rakachitorwa namai kuti unofambiwa ungatitsanangura zvakatanga urini dambudziko iri rakatanga kuti takamboroorwa pekutanga ndobva ndarambwa nemurume wekutanga chibva ndaroorwa zvekare nemurume wechitoro saka murume angondishungurudza ndobva handitiza ndobva ndagara ndine mwana wangu wani mukomana sofa ndobva ndangogara chibva ndaendawo kubasa kwandakaenda ndasvika kubasa ndobva ndatanga kufambidzana nemukomana ndaifambidzana naye ndichibva ndarara naye ndera ndarara naye mangwana achona ndobva ndamuka ndichirwara chibva ndaenda kuchipatara ndisingagoni kana kufamba ndichipushwa pawiche pandakabva ndanzi ijeko ndarapwa jeko riya hazvina kupera chibva ndadzokera chipatara ndanzi ikenza yechibereko hazvina kupera chibva ndazonzi isiki saka nechekuzasi kumunhengo nechemukati mune chinhu chinotonge chigonye rinotonge rinondifamba rinofamba ndichitonge ndikudhonzwa nyama tonge ndikudyiwa nyama nechemukati
then kumusana kundetombodzwa kune chinhu chaitonge chinotombondifamba nechemukati munyama chaimo asi panguva yandinobata kudai soko handichinzwe chinhu chachona kuti chaenda nekupi mudumbu munorwadza munopisa singaiti kuti izvezvi muri kupisa kana chinhu chachona ndokutochinzwa chiri kufamba mutonge mune maronda mudumbu ndomatangira akaita dambudziko rachona iro. Murume wokutanga wakaita naye mwana we anombosvika here imwe nguva yaanombokutsvaka? Kunditsvaga sofa kuti anonditsvaga ndinganyepa hatombonditsvagi because handitoziva kuti chi kana tiri tese mumba machona anenge wekutoti kana panguva yekutoti bonde aitoramba zviya zvekutondisema kuti aisatoda kana kundiona kana kutorara neni anga asingatodi kusvika waatongonditiza waachindisiya ndege. Uyo wamakaita bonde naye muchibva mazoenda kuchipatara makazopfuurira mberi here nekufambidzana? Aiwa kwete takangosangana kamwe chete ikako tatongosiyana. Haana zombodzokawo achitiwo kwauri pamwe wakandipa chirwere chepabonde iwewe? Haana mbodzoka. Iwe unofungidzira kuti wakapuwa chirwere here nemukomana naye kufunga kwako? Wangu kufunga kwangu ndopfungwa dzandinongofungawo semunhuwo asinenge asingazozivi kuti dambudziko rachona rabva nekupi zvatanga sei ndicho here chirwere chachona kana kuti hachisi. Ndichingofunga kutiwo maybe ndiye akandipawo chirwere iyeye. Pawakaona pagurupu sekuru Marigazvoro vachibatsira chii chawakaona? Inene ndine gurupu resora nemiti zvinorapa saka ndakangoonawo pagurupu link group vachinzi sekuru vanobatsira singaiti zvirwere zvese vanapfari vanobatsira vanomisa dzimba vasikana vasingaroorwe neshunguwo dzekuti ndiroorwewo ndigarewo mumba uye upenyu hwangu huendewo zvakanaka nekurwara kwandikuita ndiporewo. Angofunga kuti arega ndibatawo sekuru avo ndivangatozivawo kuti chiri pandiri chii vagone kundibatsira kuti kana ndikafamba mumaprofita chinoitika ndechekuti kana kupika ndinotofambawo tikaenda kunobatsirwa nemuprofita ndikabatsirwa kekutanga kana ari murume kechipiri akutondodzwa kuti anondida handichatoenderere mberi nekundibatsira ini ndikatongorambawo iwo maprofita handichatokwanisi kutobatsirwa omwe. Ariwo mukadzi kana kubasa ndikatogarawo kubasa kana ari mukadzi anongonzwa kungondivenga zvekuti haatombondifarire kana kundida saka handitoziva upenyu hwangu kugara nemunhu ndezve 2 minutes munhu anenge akutondivenga handitoziva kuti chimunyama here kana kuti chii handitoziva kuti chii zvinotoitika pandiri. Mwana ari kupi? Mwana ndakamuendesa kunyanga kuna bhoti. Aiwa tinotenda. Asekuru iwe wazukuru wangu mbiri yenyu yaenda ka? Aiwa muzukuru akakuona iyoyo akoyo wachitaura kudaro ekuraza kuti mbiri yafamba ngati sekuru ndakakuona ngataiwa uya muzukuru tinotenda uya usanganidza nekuona kwako tinotenda uraramuwo zvakanaka tinotenda vauya vazukuru venyavo ameno kuti munyika yemwe yandimunoona zvinobingaidza vazukuru ndimunoziva zvekare zvinogadziriswa sei takuisiya kwamuri sekuru tipandirei. Chokwadi rematare nemuzukuru uyu munomudari ndichiri kumbira kuvadzimu wake navadzinza vake ndichitora nyaya yake ndichiisa kuna musikavanhu kwanga uchitaurwa nawe kuti mukaranga uyu akateketererwa achangoberekwa nevakuru chii vake asi vakuru vake vacho vakateketerera ndibaba wakabereka mwana upi uyu vamuteketerera kudaro wakazova vachirwisana mumusha mavo asi mwana agadzwa chikwambo mukurwisana kwavo kwakabva kwaita mabhuru mangani maviri pamabhuru maviri baba wauyu wakazokurirwa vawaradzikwa chii vawaradzikwa pasi mhuri yakazosara ichirarama ina mai baba vaita sei vaparara mai vawazotera mhuri ibva yasara iri nherera paunherera hwayo mhuri ichirarama asi hondo yakagara yadeketererwa apa haina kuva yasudzururwa muzukuru kana kuti titi yakaparara kureva kuti akanga anzi mukadzi wechikwambo chikwambo chakati mudzimai ndewani ndewangu kwose kwaenda achinonororwa achinonoita sei eidzorwa kureva kuti chikwambo ichocho ndochinoita kuti uya asemwe nenhama kuti vanoita sevarume oga oga wapinda chii wapinda mumba kureva kuti kuvata nemudzimai avata nemumwe munhu hazviite muzukuru zvinoita kuti waataura naye wawirirana naye angotsuzuruka papi
ipapo angosviba mwoyo so angotaura kuti agarike naye araramike naye haachengeteke uye ane matambudziko anotangozikana nemunhu awapinda naye mupi mumba kureva kuti anonzi haana chaaifanira kunge achiita muupenyu muupenyu hwake nekuvavaridza kuti muzukuru wangu weidawo imba nekudawo kubarawo kuti azovawo nembereko kuti avawo ari mumba avawo ane mbereko kuvata kwanga achiita nevarume vavo kwakanga kuchigadzira dambudziko rakanga aiswa mudumbu make ndauya ziropa rake rekumazuva yake aifanira kunge achigeza ndo ropa rinenge richigutawo chikwambo chipi ichocho nekuvata naye kwecheita sei kwecheita saka uyu kana achinganzi agara imba nemurume azvitakura kureva kuti haasisina nguva yekugeza chinodyiwa imwana ari mudumbu mupi cheidyiwa imwana ari mudumbu make saka vamatara vataura vati uyu ane hondo yemadzinza make isina kumira zvakaita sei zvakanaka hondo yemadzinza make ane chikwambo chakateketerwa chaakaiswa paari asi chiri kutanga muzukuru wangu mudumbu make umu muzukuru uyu ari kupera kudyiwa kureva kuti izvezvi muzukuru nhava muzukuru uri kuita nguva kaiweya akubudisa ropa dema kauya ari kugeza ropa dema raari kutaya riri kubva mudumbu yatsvina yegonye riri kufamba mudumbu riri kudya chii riri kudya iye kureva kuti ari kupera kureva kuti kwaakafamba achiti ndakaendawo muzvipatara kuti ndinonoona wana chiremba vandibatsire vakataura kuti ane kensa yatoti mhuka kuno kumatare nyaya yekuti mhuka gonyerere riri kudya riri kugadzira maronda makaenda muzvipatara kuna ana chiremba vane mishini yavanotarisisa vakatarisa ipapo vanobva vaona mudumbu mune maronda ivo vanoti ronda remudumbu ikensa asi kuti vazive kuti rakagadzirwa nei havazvibati ndesaka akarapwa asina kuita sei asina kupora kureva kuti chivanhu chiri paari buka rakanga apiwa uyo rekuti anodonha akavata akatoti kana agara nemurume akaona kuti ndo zvaanenge achiita usiku izvi murume anoti ndigare nemukadzi akaita se akadai kureva kuti anga achinzi hafaniri kupinda mugumbeze nechii nemumwe munhu kusvikana nhasi muupenyu hwake zvino auya panapa padare dare riri kutaura richiti uyu muzukuru wangu uyu tinoda kumurapa azotaurira futi vanhu kwose ruzhinji rwose runozoziva kuti dambudziko rangu riye rakazopera dambudziko rangu riye rakazoputsika asi rakaperera apa tisati tarwa nehondo yechikwambo asi atanga apiwa mishonga wokunonogeza tsvina yese iri mudumbu yese nekuburitsa gonye iroro gonye ratiri kutaura iroro acharisununguka kunge mwana kana rasununguka kunge mwana gonye riya richaiswa apa vanhu vozoona kuti chakanga chichidya mwana weuye azodzoka kuzotenda ndechipi ndeichi saka ndakati paakataura ndakamuti waita mwana mudoko uya nemubereki zvakanzi tiri nherera hatina mubereki sitina mai vatakasara navo munin'ina wamai unotera kumashure mamai wangu ndakati uya naye kuno kumatare kureva kuti ndo vachaita mbuya nyamukuta wekusunungutsa chinhu chiri mudumbu memwana umwe chiri kudya mwana chiri kugadzira mwana maronda kana wachisunungutsa uchiisa pakanaka wachadzoka nacho papi pano padare mwana waye asununguka ndamushonga wandisamupa uchageza tsvina yese wobva wadzinga hosha wese chese ichi chiri kufamba chouyawo wozobereka mwana waakaiswa mudumbu make ndozorapa maronda ari chii ari mudumbu kureva kuti zvese zvaanoita mwana uyu zvinenge zvaita sei zvinenge zvapfuura mune ropa riri mudumbu make umu ropa dema romweya umwe usiri kuita saka nguva yakuti anenge achishuvirawo kuroorwa kutambaona vamwe varume chikufamba kunenge uchiita chinhu cheche ropa rere rinokupusha nokuberekana rakaita se semabudiro etawetiya kuti ndengozvitotesa ndaenda kuchikoro kune vamwe ndengozvitotesa ndo mabudiro ari kuita ropa ripi kureva kuti hachisinai murume waanogara naye ka murume waanotamba naye achibuda ropa ndiani hakuna kureva kuti murume akusema zvipi izvi asi izvi zvagara zvakanaka sekuti zvaakudya iye asi kuregererwa kwazvo zvinosvika kuti mwana uyu aparare ndamudumbu muri kupera maromo ndaakaonewa achinzi kensa iri muchibereko chake chese chikutopera kudyiwa so muromo wese waita mapundu uri kudyiwa nemudumbu ndo muri kubva ropa raari kuita sei raari kuti harina mazuva kuti anoti mazuva yangu ekunguva yangu ndeanendobuda ropa riri kungobuda vazukuru
ropa rungobuda nanguva saka rimatarira nditi ndoda kuti ndibatsire poere iyi taurire vanhu kuti ndakabatsirwa ndakasvika mudare rasekuru marigazhuru ndakabatsirwa hosha yanenge ndinayo hosha ye yapera mudumbu mangu munenge mune chinhu change chiripo chaindishandisa chainzi gonye kuveso kumapostori kwanga achienda gonye racharisununguka kubva kwavo rozouya riri pajira rakatakurwa semwana richiuya muno mudare ndorapa mwana uyu kubuda kwegonye iroro richabuda neropa nezvizhinji muzukuru wangu ndochimuvhara maronda ose arichi ari mudumbu akurarama zvakaita sei zvakanaka chandinozongomuudza kuti achidzokera kuya kwanga achimboenda achinzi kensa achikuya anodzokera ikokuya kuzvipatara akachandisingakwanise kuita pano muzukuru kukuiwedzera ropa mumwiri mako kana usina ropa unondononoiswa ropa uko wodzoka inini ndiri kumubvisa chiri kudhonza ropa chekuti cherakanonoiswa ropa anenge achidhonzwa chii ropa iroro richipera kuri kuti ndochikwambo chinomuita mukadzi ndachiri kuda ropa chinorarama neropa saka pachiri kudhonza ropa rake iye ropa rake rinenge richiita sei richipera kana akaenda muzvipatara akanonoiswa ropa rinongopera ndanenge richimwiwa saka chiri kumwa ropa ichi ndochatoda kubvisa muzukuru wangu takabvisa chiri kunwa ropa ichi chaparara uya kana akawedzerwa ropa akurarama zvakanaka ndochibvisa mhepo iri paari woita musha wani achauya pano achitaura nyaya yekuti ndakasunungurwa urwere hwangu hwachaita sei hwapera ataura kuti urwere hwangu hwapera gonye remutambudza ndeiri chikwambo chacho ndechichi uyu mwana asunungurwa taakuti mugadzira zvekuti kumberi anonogara zvakanaka maronda ake apera mudumbu anonoitawo imba yake wononoraramawo semararamiro akuita chii yari kuita vanhu kuri kuti tichamugadzira pano padare wozoenda achazodzoka futi ane imba yani yake achiuya kuzotaura futi kuti teteguru imba yenda anayo jaya rangu nderipi ndeiri vachirarama vachienda kupi muzukuru wangu kumberi asi akadai haana kwaanoenda muzukuru akagara arevererwa ichi vanhu chakaitwa apa chakakura muzukuru wangu nokuti chivanhu chakaitwa apa achiombererwa uyo pakatobikwa doro pakaurayiwa mbudzi vanhu vakafara asi vanga vasingazotwa kufarirei woifarira hondo chikwambo chatorwa chauya mumusha asi chakasvikira kunopiwa mwanasikana kureva kuti vaibika doro ava vakanga vachiziva kuti vari kutopa uyu vari kutopa chikwambo ndo vakanonotora kwavakanonotora vabereki ka vakanonotora kwavakanonoita sei kwavakanonotora zvauya pamba vakanzi unotipewo mazizi maviri jongwe netseketse kunoti jongwe neseshe kwediwa uyu nemukomana woshaya chaanoita achingotendererawo njere asina zvimwe zvinhu zvaanoita muupenyu nemusikana kuri kuti vangani ava pavakanzi muchatenda dare iri endai dare iri muchatenda nemazizi maviri jongwe nesheshe havana kuziva kuti vari kunzi muchatipa mukomana nechii ndavana kunzi tikuzvida izvezvi zvikanzi endai munonoshandisa izvi mosvika mupembera muuraya mbudzi dzenyu mufara muri pamba muchingofara semhuri kungoungana somongofara kuti pamwe kuti uyatisakurire makuva vanhu voungana voti tauya kugadzirisa makuva ndo pakagadzirwa chiwanhu chipi chatambudza mwana uyu kusvika nhasi ndo dambudziko riri pane mwana uyu ndoda ndotaura muno mumatara kuti toda kuti tiripe kuno vanorwara kenza tisitoti mhuka dziri dzechivanhu kuno vane maausazi maronda anenge achinzi mudumbu anonzi maausazi aya unoti maausazi aya chinenge chiri chibhoyi mudumbu mako munenge mune zvinhu zvinenge zvichikudya zvichigadzira maronda aya makaenda kunana mukoti makaenda kupi dambudziko rarife raita sei rapera vamwe vanesika vachiti yangu haiperi ndeigonera ndosvika nguva yekubuda mvura inonhuhwa havazoti imwe yacho inenge rechivanhu imwe unenge wakaitsvaga mukufamba asi imwe inenge rechi yechivanhu vanozotenderwa zvekare here kuti kwavakambobatwa kensa ikoko vazonotorwa imwe skani kana mamapikicha ekuti vachiona kuti maronda aya aripo here imeme kana muchinge mavabatsira zvakanaka vanotenderwa wakasununguka muzukuru wakasununguka muzukuru kuri kuti zviri kuitika izvozvizvi vanodzokera futi kupi kuchipatara anovakanzwa ndavabatsira vapedza kubatsirwa vanodzokera futi kupi vooneka kuti matambudziko yavo yachiikwa here kana kusisinai matambudziko aya vanodzoka futi voya kupi kuno kudare otaura teteguru matambudziko aya kwanza hakuna tsamba ndauya nadzo ndedzipi
rikaitidzwe kuna mai ndiri munzeve. Pane zvavataura here zvimwe zvamunorangarirawo munhoroondo yemwana uyu kana panoitwa mitambo pamwe munombodaidzwa? Ya, ichokwadi mutambo iwoyo wakaitwa, asi pawakaitwa inini ndo pandaitokwira kuenda kuSouth Africa. Mazuva acho ndaenda kuSouth Africa. Mukoma wangu wakanditi kwedu kunenge kuine mabiko ariko, unongoriwo mutambo watiri kungopemberera, kwakabikwa doro, kushauraiwa mbudzi, kunongova kufara kwemhuri. Saka ini ndakatongovati alright sisi ndazvinzwa, asi ndakatotenga kare tiketi. Mazuva acho taita zvekutenga matiketi. Ndakatotenga kare tiketi ndikutoenda kubhazi, ndakatotenga siti rangu. Mangwana ndikutobuda kuenda kuSouth Africa. Zvikanzi alright mainini tozokuudzai kuti tazvipedza sei. Saka pandikangodzokawo ndichitovati kumakatisiirawo here nyama, vachiti muningina nemawandira akaita vanhu ipapo. Pana nyama yakasara, ivo vanhu vakagocha vakafara. Takapemberera, vanonwa doro vakadhawa. Asi zvakangonzi wangova mutambo usina chirevo chechaicho chinganzi chinganatsomisikidwa. Saka ichokwadi kukufunzai kundikuda kuedza kuti sekuru vari kuona here zvakaitika ivo vasipo. Ichokwadi uyo akaona sekuru mumagurupu handiti zvataura sekuru tadada kuti mutenderane, tisangozongoti sekuru pamwe vari kungohumana. Munzi kuti vari kubatawo zviri kumhuri kwenyu ivo vakanga vasiko. Ichokwadi vari natsofamba mutambo iwo wakaitika. Ichokwadi vafamba nemo sekuru. Ichokwadi ende dambudziko iroro zveshuwa uyu anga achiri mudiki. Ende tikutoona kuti zvechokwadi ndo pachakatoombererwa chikwambo chachona ipapo. Ichokwadi sekuru apa napavapo. Zvinhu zvakanonotorwa zveshuwa wazukuru. Zvatorwa zvakauya mumusha. Mukarangu anga achiri mudiki. Achiri kupushidzirwa kuti enda unonoitawo dzidzo, enda unonoita dzidzo, ndopa akatanga kunonodona. Asi akadona mutambo uyu watombobva kuitwa kupi? Kumashure. Mutambo uyu waitwa kumashure, vanhu vaparara. Mwana akasara ane dambudziko rekudona mumusha. Zvichireva kuti hapana trio dzakadziripo apo. Hapana trio dzakadziripo, ndezvedzikaranga. Izo trio dzinouya munhu wakavata here muzukuru. Enda haudone pese pese kaiva muzukuru wangu. Haadone pese pese, nokuti unotogara naye usingazoti anodona ka. Zvekutogara naye usingazivi kuti muzukuru waye anoita se anodona. Ichokwadi ndo zvekutokanganwa. Totaurira muzukuru wangu kuti mwaka wese unogona kufamba, mwaka wese anodona nakafocheti kana aka katoti kafoa kamuzukuru kaanodona. Ichokwadi simando. Ichokwadi zvekutaurwa nasekuru, ichokwadi zvekuti pagore chaipo ndokunodonha kafo kana kamwe chete chaipo pagore. Uye last born yemumba medu, mwana wekupedzesera mumba medu mukomana, zveshuwa asati atomborora, anotongodzengera, totongofambawo tichinzwa kuti anoitwa murume. Saka tizofunzisisa kuti anoitwa murume nani, atinganyepa asati atomborora. Last born yemumba medu, ichokwadi akusikunyeka. Kutenderana nezvekutaura sekuru. Ichokwadi. Iwe sekuru ndiwo wakatanga kuvaziva handiti? Iwe vasingakuziva. Kumusha kwenyu havanambokusvika ka? Havanambokusvika. Saka toti vari kunyepa here vataura chokwadi? Hakwete sekuru vakutaura chokwadi. Vanononga tsonoka? Yava tinotenda. Saka ngatiti wabatsire vazukuru vangu ava. Vataurawo vamwewo futi vane matambudziko anenge api? Ndaumwe anongogara achinzi mwana ane tsviyo dzisidzo dziri dzekugadzira. Vamwe vanotenderedzwa njere vachingonzi akangotanga kupenga, hanzwisisika kuti kupenga uku ndokwekuita sei, wakapenga aba here, akapenga njere dzake dzadii. Mumwe anenge akatoombererwa kuti paanenge achipenga paya achivhuzura maoko, mumwe munhu ane mabhizimusi yake anenge achitotengewa nguva idzodzo. Mumwe unoona achimhanya suwa mabhazi ari kuenda kwaari kuenda. Mari iri kupinda mumwe munhu asi mumwe achitambura. Saka vanhu vanenge vavo vakauya pano pamatare vanosunungurwa. Chavasingakwanise kusunungurwa ichinhu chakaitwa namusikavanhu. Dambudziko iri rakaiswa pamunhu namusikavanhu, risina chibhoi chakapinda pape ipapo. Iro muno mumatare ndo ramunotaura kuti takonewa kana tatadza nderamusikavanhu. Kune amwe matambudziko futi yamusikavanhu anogadziriswa achiita sei? Achipera.
kuzotera mamwe masingagadziriswa achipera asi emunhu mupenyu wekugadzira tsotso kurongera mumwe munhu kuti ndakamuita izvi anoita izvi chete anosunungurwa muzukuru anosunungurwa anopera anotoya toyabvunzira kuno kumatare topiwa gwara rekuti zvakamboitwa sei uroyi unooronorwa sei uroyi unooronorwa neuroyi usinye wakati yo kune tsvimbo yoenda wakapira musoro muzukuru unopunzwa wakatonzi kune tsvimbo unototorawo danda uenda wakasumudzawo kuti anototanga kutotizawo kuti auya nerake kuri kuti ndopatinoita akurwisana nopatotaura kuti uroyi unooronorwa neuroyi asi kana usingazive kuti zvinofambiswa sei dambudziko iroro hariperi ndaunenge usingazive kuti munhu yakamboroyiwa nei itotarisa kuti mushonga wakashandisirwa wekuroyiwa mushonga rudzii ikii kamuzukuru kuti kii yangu iyi yandoshandisa kuvhara kii yandinayo wakauya neyako aizarure papi yangu ndoinozarura ndandindi kuziva kuti mashandisiro andakaita saka totsvaka kuti yawakashandisa apa ndeyerudzii takaona iyoyo totsvaka kuti inokurira iyoyo ndeipi ndoyatinotsvaka manje ndoyatinozokusunungura nayo asi wakaona takundikana kutsvaka yakakurira ipi tatadza kubata mushonga ukuru pane mushonga wawakashandisirwa kuri kuti dambudziko rakaona kwaunoenda ndoyaunonzwa kuti tatenderera taparadza pfuma tadii asi zvinhu hakuna chiri kuita sei hakuna chiri kupera kuriwo kuti unongosvika kuti sekuru ndiitirei ndakutongotora nokuti handina kuziva kuti zvauroda kuitirwa izvi urwere waunahwo iwewe wakamboshandisirwa chii zvine uchenjeri saka wakaziva kuti wakashandisirwei ndopatinotarisa papi ipapo tochiziva kuti aiwa hasi kuda uyu ari kuda uyu ndori kusunungura kuri kuti unorarama muzukuru dambudziko rako rinenge rapera ndokudzorera kumashure zvishoma zvakanaka chikwambo ichi chakanga chaiswa pavana vaviri atsinhira kuti mukomana nemusikana ichokwadi ari kutaura kuti hanzvadzi yake ari kungodzengerera changa chiri chokushandiswa kuti vanhu vaite mari vairi pangozi chii chaitika kuteketerwa kwawakaitwa mumusha mudzinza akaberekwa baba wake kunge kune gona reupfumi siteteguru ravo rinenge rine tsvimbo dzine machira emashava asi vakanga vakanonotora gona kuroti dende reupfumi zvezvo kuti toda kuita vanhu vakabudirira vanonziwo ava vane mombe marizevha vanorima ihurudza ivava vaite saka vakauya nedendere vakarirevera rarevererwa rakabikirwa bota reupfu zviyo rakanonorariswa kumarinda rakazotorwa rakapinda mumusha rakaitirwa chivanhu chinenge chiripo murume wetaurira mhuri yake kuti kurarama kwese kwakanaka ndakabata dzinza rese ndiani ndini kuri kuti upenyu hwedu wese gona redu reupfumi nderipi ndeiri irori iri here ari kutaurira majaya yake kuri kuti vana vake vakomana vakati ndirori saka kuparara kwatete guruku mumwe akasvika akatora tsvimbo mumwe akatora jira mumwe vadorotorawo chi dende asi mashandisirwo azvo avo vadika vanga vasingazive vakazotanga kutsvaga kuziva kwokuti izvi zveishanda sei kuti tete guru redu kuti riite chi riite upfumi uyu reishanda sei pakunonofamba vachitsvaka kuti iri rinoitirwa sei pakusimbiswa ndoparakazononosimbiswa manje raane ropa remunhu rakuda kudeura kwakunza iva unonosvika unonoteketerera wodai woita mabiko wadeura ropa papi ipapo kufara kuchaita vanhu zvinhu zvako zvazarurika zvakutoenda chi zvakutoenda mberi apo vasingazoti vapemberera kuenda kunonotora kuti denderere gona rere rarevererwa kuti chachikwambo chakuda ropa apa chakadya rembudzi change chakuda revanhu mubvunzo wangu wokupedzisira kuna mukanya ndokuti kana zvichizenge zvazopera saizvozvi hazvizodzoka zvekare here uyezve vanhu vangazive sei kuti dambudziko randiri kusangana naro iri haride chipatara rinoda godobori nekuti kune vakateerera vazukuru venyu vari kuona anogona kufananidzirawo kuti ini ndinofunga zvangu izva mobva vati ane chirungu chako mazuva ano sevamwe vari kukomenda izvozvizvi vari kuti aiwawo vari kutaura zvilanguage kana kuti mutauro wemadhokta wekuti aiwa zvinhu zvetsiyo zvinokonzerwa nezvakati nezvakati hazvide chivanhu vanhu vakadaro mungavadzidzisa kuti chii zvakanaka muzukuru wangu vanhu vakadaro vanotaura kuti vakaenda kuchipatara kunoona ana mukoti zviremba worapwa
wodzoka hazvina kuchinja. Unosumuka mangwana woenda kumupostori worapwa hazvina kuchinja. Tenderera unonosvika kuchivanhu. Ndakune matare echivanhu muzukuru vangu. Izviwo wakarwara nekensa muzukuru wakaenda kana kuenda kumapostori muzukuru. Mvura nemiremoni muzukuru wangu haupedze kensa iri mudumbu mako. Inoda chikaranga. Vamwe vanozotenda kuchipatara vachisvika kunonoparadzwa. Vanosvika vanonovhiyiwa. Ndachiremba anoda kutsvaka kuti uri kuti une bundu iri riri kutamba riri kumhanya mudumbu riripi bundu iroro unovhiyiwa robva rashaika. Asi watovhiyiwa. Watova nedambudziko, watova urwere ihwohwo muzukuru wangu. Wobva wabatanidziwa futi. Worarama asi dambudziko rerere chipundu chacha unochinzwa futi wavharwa paipaionekwa kuchinzwa futi chiripo. Hachina zvachapera wezodzokera futi. Ndo unosvika kunzi akagurwa hura wakazoiswawo zvipaipi zvokuti angofana kurarama wachingonziwo munhu aripo panyika ari kurarama asi zvisirizvo muzukuru. Saka ukabatwa nematambudziko akaita sana siki kensa muzukuru sviyo unokurumbidza kumhanya kunana chiremba pana godobori wokubatsira kumatare madziteteguru wobatsirwa wobva wazarura. Unonzwa muzukuru ndikutaurira muzukuru kuti ndakakubatsira chandisingagone kukuisa pano iropa renwiwa mumiri mako kunoti ndamudzorera kuti anodzokera futi kupi ndo kwaanonoiswa ropa. Ndapana pandiise ropa muzukuru. Wakauya usina ropa ndinokubatsira dambudziko raunaro wononoziwedzerwa ropa kupi mberi. Ndapana pandikuise ropa muzukuru asi ndinokubatsira kuparadza chinhu chiri kupedza ropa chii mumiri mako. Saka unosangana matambudziko yayo mhanya muzukuru wangu. Wakamhanya nekuchimbidza unobatsirika wobva wazarurirwa zvinhu zvako zvakufamba negwara rakaita se rakanaka. Asi wakatadza kuuya uchienda zvichiramba uchienda zvichiramba kupedzisira kwacho chipatara chirambe munhu muzukuru chinokutora chokuchengeta wowatiswa pamubhedha zvako vachikufidha vachimirira musi wako wekuti uparare. Unoparara urimo asi dambudziko rako harisvika zvipi uchishandiswa nezvikwambo. Usaende kuchipatara. Munhu akarohwa nezvikwambo kana zvatoti zvishiri zvivanda zvitoma zvezvi makamusumudza makaenda kuchipatara akasvika anosvika afizuka wekuchipatara wanoona kuti akakingidzirwa ropa mubayei tsono yekumisa ropa mumiri make ndekuti vanenge vaona kuti chikwambo chakurohwa chanwa chii chanwa ropa. Wakaiswa tsono apa ropa rinenge richipinda umo runonanzi akaiswa zvigubhu 3 zvina ropa reimhanya kupinda kureva tanga apera ropa kureva kuti unenge wakabayirwapo uchipinda dende rinenge richikumwa richidhonza ropa rere kureva kuti unosara tsinga dzose muzukuru idzi utano usisinayi dzachena unobuda momo uchidzedzereka mazuva 2-3 wobva waparara asi wabva kupi chipatara kureva kuti unotanga waenda kunonovhenekwa naana chiremba wepasi kureva kuti kuno nana godobori wakauya totanga tatarisa dambudziko rako risi kuda muno mumatare muzukuru. Ndinotokuudza aiwa muzukuru wako nawe kukurapa muzukuru haisi nawe kuti ndikuda pfuma yako yaunayo. Ndinotokutaurira kuti dzokera nepfuma yako uende kuchipatara unonorapwa urarame. Ndandisuda kuti uparare kuuya kuno kuri kutiza neupenyu muzukuru kuti urarame. Saka tofana kuita zvinhu zvokuti urarame muzukuru wako. Zvino vanhu vazukuru vari kukunzwai mwafananidzira matambudziko vanokuwanai sei sekuru munomuwanika muri kupi mutaure muri mega tikataura izvo zoti kunyepa. Muzukuru wangu ndowanika muno muguta reHarare ndowanika kuGrenville 1 muzukuru. Vanhu vanosvikira nechepapi pacho muGrenville 1 yakakura kai? Grenville 1 muzukuru anosvika pa3 primary. Titasvika pa3 primary ndinotuma mbuya unoenda kuvatora ikoko vachiuya navo pamba muna 16 magara mavataurira nhamba dzenhare zvakanaka. Nhamba dzavari kuona pachitaita idzozi dzavari kuona idzozi ndo dzavanotaura neni teteguru. Kana ndachinja ndichavaudza kuti vazukuru vangu ndakutsinza nhamba dzieru nhare rwero rwakabiwa rwakarashika rwakafamba nedzimwe nzira. Saka ndaane nhamba idzi ndinodzichinja. Kana ndachinja ndichavataurira vazukuru vose kuti vazive kuti aiwa teteguru takada kuvabata tikuwabata apa. Izvezvi tinopa tiri kuwanika vanototsvaka ipapo. Kana tichinge zvazarurika zviri kuzarurwa teteguru ane dare ravachaenda vachinonoshandira asi muri munomo muguta reHarare. Kana zvazarurika tichavataurira futi vazukuru kuti aiwa paya ndopavanenge vachiisa hopa asi vane musha wavo mukuru wavanenge vachishandira vari. Tiroro kuti
kusuduruka kwangu ndinenge ndichivaudza vazukuru kuti aiwa havachauya paGrenville wako yapapi pandinenge ndiri kana zvichinge zvazarurika zviri mugwara zvazvo rekuti zvizarurike kana zvichinge zvaita ndichavataurira vazukuru kuti vanonditsvaka vanondibata papi. Chikwambo achizodzoka here kuvana sekuru ndomubvunza wandandabvunza? Chikwambo muzukuru wangu achidzoke kuvana ndamubatsirira ndoda kumuita muzukuru uyu ndoda kumubatsira ndobva ndamuzarurira. Kuya kwakatiburwa hondo kwakapararira baba kuya ndichaita zvandichaita ndaidzi tsvimbo dzavo dzenhaka idzi avana vaduku havakwanisa kugadzirisa musha ndiri kudzidzorera kupi kuna baba uyu akasara uyu akauraya uyu anga aombererawo mhuri iyi kuti itambure akusara achizunza machira aya kare aya natsvimbo dziya achivhuvhutidza mhepo kuti vavana vasina mutariri. Saka kana iye wana waita zvaanoda zvake wanoturikawo ipapo ndandiwo wana vasina muchengeti ende havana hachisina munhu waanorwisana naye kana kuti saka ndoda kudzorera hondo inoenda kupi ikoko nenyaya kuti ndikumuda mujaya kuti azoya muno mudani but haashedzeke kungoti ndotuma mwana kuti enda unomushedza wekuno haauye kuno asi achauya nenyaya kuti kuchaita masaramusi yake yaya tikuyadzorera kupi ikoko. Kana tasvike ikoko tombotiwo mombe mbiri dzovata mudanga idzodzo dzacho dzaari kuti idzi ndo dzangu dzandoshandisa idzi dzekurimisa idzi dzinomuka dzakavata mudanga zvichamubata ane masaramusi achazoita kuti anditsvake ende achauya panapa pano. Kana takugadzira pano tinoti azipengera kwawakaroiwa kureva kuti kana takugadzira pano kana wakanzwa kuti kuno vari kuguruve kuno vari kupi unogona kutenderera kwese kokwe asi pano pawakaroiwa ndopa unozoya kuzopengera pano nyaya dzako dzinoperera papi. Saka ndiri kumuda nenawo atori nevamwe vana vari kubata futi unhapo vari kurarama zvinhu zvisina kuti tsekwete nekuda kwezvawakabata nemaoko ani yavo. Saka iye anofanira kuuya papi pano asi vana vanenge vasunungurwa vana vanenge vasunungurwa iye achizoya papi kana kuya kwake pano anogona kuya pano mhuri isipo iyi ndozoitsvaga mhuri iyouya wozosangana pano ndichipedza matare api kuchenura musho. Zvakanaka muzukuru wangu ndo mafambisiro anoda kuita asi ndoda kusunungura mhuri. Tinotenda aiwa tinotenda sekuru tamirira kuti tigozopembera pamwe chete nemhuri mushure mekunge vasunungurwa. Isusu makamera edu hamira anotevera kana nekumuchato. Zvakanaka muzukuru wangu. Maita basa sekuru nekunzwira tsitsi mhuri. Ndatenda muzukuru wangu. Musanzwire vamachete. Ndataura kuti tine vakawanda vane matambudziko akaita kunge vamwe ungowanzwa vachichema asi havazivi kuti vanoenda kuponera kupi. Saka ndavati ngavauye. Mataura vavo. Zvakanaka. Tinotenda. Ndatenda muzukuru wangu. Ndatenda.